Makadii hama, nhasi uno chirongwa chedu chiri pana Ruka 1, rondedzero kuna Teofilo, kubva paRuka 1 kusvika pavhesi 4, kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 4. Ngativerengei. Zvichinzi, vazhinji vakaedza kurondedzera nhoroondo dzezvinhu zvakaitika pakati pedu, sokuturirwa kwazvakaitwa kwatiri neavo vakazviona kubva pakutanga, naivozve vari varanda veshoko. Naizvozvo, sezvo neniwo ndakanyatsoongorora zvose kubva pakutanga, ndakati zvakanakawo kuti ndikunyorerei imi Teofilo mune mukurumbira nhoroondo ndichinyatsotevedzanisa, kuitira kuti mugoziva chokwadi chezvinhu zvamakadzidziswa. Amen. Zvikanzi irondedzero yaipuhwa kuna Teofilo. Muchirungu vanoiti report. Zvichida Teofilo wakanga wabvunza kuti zvomunhu uyu anombonzi Jesu chii chaizvo zvamunonyatsoziva pamusoro pazvo. Munhu uyu anonzi Jesu wakanga wava munhu une mbiri kuna Teofilo. Chitinyorera chaizvo chaizvo iwewe, utiudze kuti akanga iri nhubu here? Akanga ari munhu kwaye here? Akanga ari mutongi here? Ko zvaanozviti mambo wavaJudha? Ivo vaJudha, varidzi vetemberi vachiti mambo ndiKesari. Chitiudzai iwewe kuti munhu uyu aifamba sei. Yakava vhangeri yaRuka, the Gospel of Luke. Pakutanga tanzwa kunzi pane vazhinji vakaedza. Muri kuona ka? Hazvina kunzi vazhinji vakagona, hazvina kunzi vazhinji vaiziva chokwadi, zvakanzi vazhinji vakaedza. Muchirungu tinoti mawitness. Zvikanzi vakanga varivo varanda veshoko. Mawitness akave varanda veshoko. Nokuda kwevaranda veshoko rakasvika kwavari. Varanda veshoko vakanga varipo, pakaita mawitness. Asi mawitness nenguva akazoitawo varanda veshoko. Ndosaka muchiona kune maerida, madhikoni, mabhishopi, mapasta. Havazirivo varidzi vazvo, vatongori varanda. Varanda kushoko. Hakuzi kuti varanda ivo vanotaura zvokwadi, asi vanoedza kubuditsa dzimwe nguva nepfungwa dzavo voga, asi dzimwe nguva nomweya mutsvene. Unozongoziva kuti mweya mutsvene wataura apa ndiye anenge ane mweya mutsvenewo. Unoziva kuti mhizha kana kuti godobori yataura apa ndiye anenge ane mweya weumhizha nohugodobori. Profesa anoziva kuti mumwe profesa ataura. Mudzidzisi anoziva kuti mumwe mudzidzisi ataura. Asi rudhende runogamuchira zvose. Isusu tiri parudhende ipapo. Zvakanaka sei kuti tive parudhende? Nekuti tinonzwa pfungwa dzakasiyana siyana. Maprofita, vapostora, madhikoni, maelda, mapasta aripo pakukakirana, pakuitirana nharo. Saka panharo dzavo ipapo, isusu takaramba tichivavarira kutsvaga Ishe Jesu, tichawana chokwadi. Zvakaipa sei kuti muti munhu wechokwadi? Nekuti nyangwe munhu akapinda pachokwadi nerimwe ramazuva, nemamwe amazuva anogona kunge asiri pachokwadi. Saka imi munozviti madzibaba. Ndisingatauri madzibaba echipostori. Madzibaba echipostori atori right.
vanozviti madzibaba mumakereke, vanozviti mafata mumakereke umu, ndivo vanyangadzi. Kuzvipa chinzvimbo ichocho hazvina kutombonaka. Kunzi uyu ndiye baba vangu, handizvo zvakanzi musaite mumwe munhu baba venyu kusara kwaiye ariko kudenga. Zvikanzi musaite mumwe mudzidzisi, an instructor, kusara kwani? Kwaishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi musaite mumwe murayiridzi kusara kwani? Kwamweya mutsvene. Vazhinji vakaedza, kusvikira patiri nhasi tiri kungoramba tichiedza. Zvikanzi kurondedzera nhoroondo. Nhoroondo kana tikaitarisa isusu ndiyo yatinoti historika. Makamboita history here imi? Vamwe vakaiti history. History yakanaka, inotidzidzisa zvakare. Isusu toita mufungo kuti tikwanise kupredicta zviri pamberi apo. Maita mazvinzwa? Kuti tikwanise kuita sei? Vaprofita vezvinhu zviri pamberi apo. Dzimwe nguva utori muprofita kare, asi wakarivara, haugamuchire kuti uri muprofita, zvisinei kuti unoziva zvakanyanya sei pamusoro penhoroondo dzaishe wedu Jesu Kristu. Zvakanaka sei kuverenga Bhaibheri? Kana uchida kuita muprofita, chimbotanga nekudai so. Verenga Bhaibheri. Ndichakuudzai kuti Bhaibheri rinoverengwa sei. Haringoverengwa chiverengwa chamunoita icho. Rinoverengwa nenzira, nokuti hapana chinhu chisina nzira kana iye Ishe wedu Jesu Kristu akataura kuti ndiye nzira youpenyu nazvokwadi. Saka zvinhu zvose zvine gwara. Musangofunga kuti kubata Bhaibheri worivenga rese kubva peji 1 kusvika papeji kupesera worikanda pasaidi wakuziva Bhaibheri. Hakuna chawati wakutoziva. Wakangoona chete mabhiya akanga ari mubhuku, kuziva hausati waziva. Nanhasi isusu takariverenga 10, 20 times tichiri kungodzidza Bhaibheri. Harina mugumo zvarinobuditsa nguva yose. Pandinoenda same chapter yandinenge ndaverenga nezuro, ndakaiverenga nhasi chanditaurira zvimwe zvinhu. Mazwi mamwe chete iwawo. Saka nhoroondo yakanaka. Nhoroondo yokuziva Jesu ndiyo nhoroondo yose yakaiswa kubva paOld Testament kusvikira pabhuku rekupedzisira rezvakazarurwa. Haikona kuti ndichangoverenga gospel running chete, ndo randinoda, ndo randinofunga kuti ichokwadi. Kwete, irondedzero dzakapuhwa navamwe kuti tisvike pachokwadi. Handicho chokwadi chaicho, asi zvinotisvitsa pachokwadi. Zvikanzi aya mabhuku ndo akasarurwa, nokuti akaita sei? Akafemerwa nomweya. Zvikanzi nyorai izvi. Hazvina kunzi munhu averenga izvi ava nechokwadi, kwete. Zvakanzi nyorai izvi. Chokwadi chinozorayirwa nomweya mutsvene pane vanenge vachishingairira kuita sei? Kuverenga magwaro. Haungoshingairira kuverenga magwaro chete. Mweya mutsvene ndo unokuzarurira. Sezvamakanzwa kuna James, kunzi kumbirai hungwaru kuti muzive zvakavanzwa zviri mushoko raMwari. Amen. Tichiri pavhesi 1. Zikanzi zvezvinhu zvakaitika pakati pedu. Muchirungu vanoati ma-events. Muri kuvanzwa? Ma-events. Zvinhu zvakatora nzvimbo. Nhoroondo dzezvinhu zvinotora nzvimbo ndizvo zvinozobuda zvava history mangwana. Chakanaka ndechekuti pazvinenge zvichiitika zvinofanirwa kunge zvichinyorwa. Makambonzwa kunzi ana Dhavhidhi vakanga vane marekodha. Ehe, ndo marekodha avo acho iwawo. Vamwe munovati mascribe. Zvakada kufanana. Escribe vakanga vari pamurao.
Marekodha ndo vaitora maevents ese akanaka neakaipa ezvaiitika panhoroondo dzavaisraeri. Mambo oga oga anga ane marekodha, zvichida kana nemakurukota ake makuru akanga ane marekodhawo. Namarekodha akanga ane marekodhawo akanga ari pasi pawo. Zvikanzi sokuturirwa. Kuturirwa kuita sei? Zvikanzi kuudzwa. Isusu tinotoita zvekuudzwa, tinoita zvekuudzwa nei nebhaibheri. Vose mabhishopu nananhingi namaprista variko mazuva ano havasi kutiturira chinhu. Zvakaturirwa chaizvo ndizvo zvirimo zvakanyorwa mumagwaro. Ava vakutipawo zvavapuhwa nemweya mutsvene, zvavapuhwa nemadhimoni, zvavapuhwa zvavangofungawo mupfungwa dzavo, ndo zvavanenge vachitipa. Zvimwe zvekutifadza nazvo, zvimwe zvisina kwazvinotiendesa. Asi chivavariro chedu ndecheiko? Hauzi upenyu hwakanaka chete hwekungogara pasi pano, asi chivavariro chedu ndechedenga. Saka zvatinotsvaga ndizvo zvinofanirwa kunge zvichitisvitsa kudenga hati. Zvatinotsvaga ndizvo zvinofanirwa kutisvitsa pana Jesu. Zvatinotsvaga ndizvo zvinofanirwa kutisvitsa pana Mwari. Munokwanisa kusvitswa pana Jesu asi ari Jesu wefeke. Munokwanisa kusvitswa pana Mwari ari Mwari wefeke. Munotofunga kuti muri kusvitswa pana Mwari wekumusoro, imi muchisvitswa pana Bhaari. Saka zvinhu zvose tinoita zvokuturirwa, asi kusvikira paunenge wabata shoko ukariverenga, wakarinzwa, mweya anokwanisa kutaura newe akakutsanangurira zviripo. Handisi kuramba kuti unokwanisa kuita mufungo yako, asi wakazvikumbira unopuhwa. Ndizvo zvakataura Jesu. Tsvagai munowana, gogodzai muchazarurirwa. Kuzarurirwe chiko? Zvokwadi. Zvokwadi ine ndingaiti mipanda kana kuti malevels, masteps. Haungazive zvokwadi yese musi mumwe chete. Unozarurirwa panenge pakakufanira. Maona? Unozarurirwa panenge pakakufanira. Kunzi palevel yako neknowledge yaunayo kana kuti nenzwisiso yaunayo yezvose zviri mukati mebhaibheri, tinobva kuzarurira palevel 1 kana palevel -1 kana palevel -2 kana palevel -2. Hausati wakwanisa kuenda palevel +1, +2, +3. Vanenge vachikubhedhenurira, kubhedhenura, kukuvhurira. Mweya mutsvene unenge uchikuvhurira. Zvikanzi zvinhu zvakaturirwa kwatiri. Zvikanzi imi madzibaba nomurau wechishanu. Zvikanzi teererai baba vako namai vako, kudzai baba vako namai vako, kuti mazuva ako agovedzerwa panyika. Kudzai vabereki venyu. Zvikanzi murume woga woga muprista weimba yake. Saka zvakakodzera kuti baba voga voga vanozviti baba vange vane ruzivo nebhaibheri. Kana asina ruzivo nebhaibheri, haazi baba. Muri kumunzwa? Haatombori baba. Angori munhuwo waunogara naye, waunonzwa zvaanotaura. Wakamuita baba iyeye munhu iyeye unorashika. Unofunga kuti zvinhu zvikukufambira, you are on the right track. Una baba vasirivo. Baba ndimunhu mumwe chete ariko kumusoro. Saka ava kana vagupuhwa hubaba, zviri kureva kuti vari kuturira kune vana zvabva kumusoro. Kana vasingaturire zvabva kumusoro, havazi baba. Asi vanhu ava vanotaura pavhesi 2 kuti munhu ari kurondedzerawo ari kupa nhungamidzo yezvinhu zvose zvaakazorondedzera kunani? Kuna Teofiro. Ari kutaura kuti sokuturirwa kwezvakaitwa kwatiri, kwazvakaitwa kwatiri
sokuturirwa kwazvakaitwa kwatiri neavo vakazviona. Zvinoreva kuti nguva yanga isati yafamba. Zvinhu izvi zvakanga zvichangobva mukuitika, iye pachake haana kuzviona, asi zvakaturirwa paari. Ndiye aane gospera rose iye asina kuzviona. Zvinogova zvake pakuti chiko maakuti gospera raruka. Aiwa, harisi gospera raruka, rinonzi gospera raishe wedu Jesu Kristu, rakanyorwa naRuka. Ruka angori munyori chete, mududziri, sezvandakangoita inini. Inini handina gospera, muri kuzvinzwa. Gospera chete ndiro rine zvinoenderana nezvinenge zvichitaurwa nezvakaitwa naishe wedu Jesu Kristu. Ndiro gospera iroro. Ndera Jesu Kristu, harizi rangu. Kana ndakuisawo nepangu, haisiri gospera iroro, harisiri vhangeri. Yatongore rondedzero nepandino yandinokwanisa kuturirai nayo pamusoro pezvandinenge ndaverenga mushoko. Tinotaura nezvaJesu. Zvikanzi zvinhu zvakaonekwa navamwe vanhu, hazvisi zvangu. Ini ndiri kukupai zvakaonekwa. Uyu munhu ari right, ari kutaura kuti ndiri kukupai zvakaonekwa navanhu. Zvikanzi navanhu ava vaizviti vakanga vari varanda veshoko. Saka varanda veshoko ndanani chaizvo chaizvo? Isu tingati mascribe, varanda veshoko, nokuti ndo vanogara vachinyora. Vadzidzisi vemuravo varanda veshoko. Asi zvichida pane vamwe vakaita sevadzidzi vaishe wedu Jesu Kristu, vakanga vari pedyo naye, ndivo vandinofunga kuti vakaita sei, vakamuturira zvinhu izvi. Kana muchizoverenga muchazonzwa pachazobudawo mamwe mazwi akaita sana Mariya, amai vaJesu, baba vaJesu, shamwari dzaJesu, vadzidzisi vaJesu, kana kuti vanhu vemuraini maJesu. Ndivo vakanga vari pedyo naye, ndivo vanoziva kuti aifamba sei, aiitei. Vakamuvenga vachiisawo nepavo, vanomuda vachiisawo nepavo, vanoda kutaura chokwadi chete vachingoisawo nepavo. Asi zvinonzi varanda veshoko. Kana takuti varanda veshoko zvatosiyana, nekuti shoko rakagara riripo richiteedza. Shoko rito nini? Inonzaniko? Yekuzvarwa kwevanhu iyi, fange inopuhwa pakutanga kwebhuku raMateo iyi, rekuti nhingi anga ari mwana wanhingi kana kuti nhingi anga ari baba wanhingi. Ndizvo zvakaita varanda veshoko izvozvo, nokuti shoko rakutanga pana Jesu rakatanga ririko kubva kare richitevedza iroro raini iroro. Kwakanga kuna vaprista vazhinji, vanhu vaichengeta shoko vazhinji, vanhu vaishamwaridzana nevanhu vakanga vari pedyo neshoko vazhinji. Makanzwawo Abhimereki achiti, iwe Isaac, takuziva kuti ndiwe muzodziwa waMwari, ndiwe wakaropafadzwa naMwari. Muri kuzvinzwa? Nokuda kwezvinhu zvinoitika around you. Before that vaiti kuna baba wake, ndiwe muzodziwa waMwari. Navamwe vanhu namamwe madzishe namamwe madzimambo aitoziva kuti uyu muzodziwa waMwari. Before Abraham kwanga kutone mumwe muzodziwa waMwari. Ndikati zvimwe zvichida akanga ari Abhimereki, nakuti Abhimereki, Melkizedeki. Zvida asati avapo Melkizedeki, kwakanga kuna mumwewo akanga ari muzodziwa waMwari. Ndiyo raini iroro revanhu vaitakura shoko, vakanga vari varanda vashoko. Ivo vakanga vatore vamwe vakanga vari padhuze navo vainyora zvinhu izvi. Naizvozvo sezvo neniwo ndakanyatsoongorora zvose kubva pakutanga, zvikanzi ini ndanga ndiri muongorori, ndabenge ndichitaura kuti ava, asi ndoda kuti imi muchizvisawo isu kubva pakutanga pandatanga kutaura, kuti isu takafanirwa kunyora rondedzero dzedu dzenhoroondo yezvatakanzwa nezvatakaona,
nenhoroondo dzavaprofita vazvino. Ndambotaura navafundisi vazvino, vamwe vane mbiri, vamwe vasina, vamwe vasikatombozikana, vari kumafringes, vane nhoroondo dzavo dzakanyorwa dzinozoti vamwe vari pamberi kumberi uko kwatiri kuenda uko vachazoti rekedza timbotarisa nhoroondo dzemurume uyu timbonyatsoziva kuti akanga ari echi, zvekuti imi mudzimwe nguva hamuna kutombomunzwa iko zvinezvi panguva ino. Asi ndiye achava nembiri kupfuura vose, ana Ulbert Angel, ana Makandiwa, anani vose vane mbiri vamunavo mukati menyika yeZimbabwe. Ndo zvakanakira nhoroondo ka. Padzinozotariswa nhoroondo, vanhu vane ruzivo rwakati fararira, vanozobuditsa imwe nyanzvi yamusina kuona. Kana mumwe muprofita achakudzwa pakati pedu apa, iko zvinezvi muna ana muprofita Jose, ana muprofita chakati, ana muprofita chakati, asi pachabuditswa mumwe muprofita asiri ivavo, mugoshamisika kuti vanhu vachiti uyu ndiye anga ari muprofita wazvokwadi. Vamwe ava hatinyasoziva zvedu, hakuzi kuti vanenge vasiri vaprofita chaivo, vamwe havazi zvokwadi, vamwe vaprofita chaivo. Asi nhoroondo inobuditsa zvainobuditsa. Ndosaka vamwe vanhu vachiedza kutsikirira dzimwe nhoroondo kuti dzisabudi, vanotya kuti nhoroondo dzavo hadzizokudzwa, kana zvavanenge vachida kuchingamidza kuvanhu kuti vaitwe kunzi ndivo vakanga vari vakuru hazvizobudirira. Saka imi makafanira kuita rondedzero dzenhoroondo dzenyu, each man his own account of the gospel, of the things that he has read, of the things that he has learnt, of the things that he has seen. Muri kupanzwaka zvamuri kuona panguva ino munofanirwa kuzvirondedzera, zvamakaverenga kubva mumagwaro munofanirwa kuzvirondedzera, zvamakadzidziswa namapasta enyu munofanirwa kuzvirondedzera, whether muchikriticiza, muchitsoropodza, munokwanisa kunge muchitsoropodza, kana kuti muchisapota, muchikurudzira, muchisimbisa, zvazvimwe izvozvo. Inhoroondo dzose idzi. Nguva yedu ndiyo yakuda kudyanana. 6 minutes to go. I want to go beyond 30 minutes. Handipfuudze 30 minutes. Asi handisati ndinombotanga, saka ndichatozoita chimwe chidzidzo chepiri. Saka ini ndirichi muranda weshoko. Ko iwe uri chiiko? Ita muranda weshoko. Uri murondedzere. Hauziriwe muridzi waro. Ukuzvinzwa? Uri kungotiurirawo kuvamwe sezvawakatiurirwawo, sezvawakaverengawo, sezvawakanzwawo, sezvawakapuhwawo nemweya mutsvene. Ichi ndicho chijana chedu. Isa nepako, uchitangira pamhuri yako, zvichizoenderana kune vamwe. Makanzwa imi zvichidzidziswa kunzi kana muchisarudza munhu kuti ave mutungamiriri wenyu wekereke, ngaave munhu ane mhuri iri stable, anochengetedza mhuri yake zvakanaka, ane mbiri yakanaka musociety. Handizvo zviripo pavanhu vose, nekuti nyangwe nana Pauro, ana Saul vakazoita ana Pauro vaya, dzakanga dziri nyanya dzevanhu, vakasarurwa chete naishe wedu Jesu Kristu kuti zvakanga zvisingafanirwe kuva zvigova ndizvo, zvakanga zvakashorekana zvigova ndizvo, zvigova pamusoro. Pauro wakanga usiri chinhu mazuva ake achinzi Saul, akanga asiri chinhu, waingova munhu waingoenforsa zvinhu zvisina maturo, uchitofunga kuti ari kuita zvinhu zviri right, asi akatozoona kuti ndakarasika. Dai asina kupenyerwa, dai asina kuziva kuti akarasika, dai akangofa ari muchivi chake. Naizvozvo sezvo neniwo ndakanyatsoongorora zvose kubva pakutanga ndipo pana Genesi kusvika pananiko pana Revelation, muchiongorora kuti muzive chiko zvaJesu ka, zvevhangeri, zvokuponeswa vanhu kuti vapinde denga raMwari, zvoumambo hwaMwari, zvinowanikwa ipapo pakati pevhesi paGenesis 1
kusvika pana zvakazarurirwa chii 20 22 I don't know. Munozviona pakati papo. Ndizvo zvinoda kuongororwa kuti mugobuditsawo nhoroondo yenyu. Ndo patinozoudza ndakati zvakanaka chaizvo kuti mugobuditsawo nhoroondo dzenyu. Muchinyorera chiko, marudzi achatevera, vanhu vachatevera. Kunzi zvigonziko zvakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu kuti ruzivo ruchawanda, zvakataurwa navaprofita kuti kunzwisisa kuchawanda, navaprofita vachaita sei? Vachawanda nokuda kwechiko, kwezivo yavanayo. Handisi kutaura anaprofita vaBhaari, anaprofita vokuromba vaya vanotoenda kunoromba kuti vagoita masaramusi, kwete. Hauzi uprofita huya. Uprofita ndounge uchiziva shoko raMwari nokukwanisa kupa bududziro yakanaka ine zvinoitika mberi nokuda kwezivo yaunayo yeshoko raMwari. Kana wadaro tinoti wakafemerwa. Ava vari kuita nemasimba asiriwo aya havana kufemerwa china. Havatozive, they are misleading you. Vari kukurashai kuti mugoparara. Ndakati zvakanaka kuti ndikunyorere imi Teofilo mune mukurumbira. Zvanga zvisingangonyorerwa munhu wese wese, zvainyorerwa vanhu vane mukurumbira. Munhu ainyorerwa uye ainyorerwa munhu ane mukurumbira, munhu ari kunyora achiziva kuti ari kuisa upenyu hwake panjodzi. Naizvozvo isi tinonyora tinoisa upenyu hwedu panjodzi, tinoisa mukana wedu wokuti tipinde denga panjodzi. Muri kuzvinzwa ka? Hachisi chinhu chekuti tinongoita chete, asi tinenge tichiita nemwoyo wose takatendeka. Hazvisi zvekuti tizviwanire mbiri kana kuti tizviwanire mari, kana tatongodaro tatoisa chinzvimbo chedu chedenga panjodzi. Nokuti makazviwanira mukurumbira, unenge uchiti pangu ka zvino pako panenge pasiri paJesu, zvinenge zvatosiyana.